life. Akutangira eka nhasi. Nhasi ndaita practical yokukasira chaiyo chaiyo. Early bird. Ndaita ziku early bird guys. Ndaita rinonzi ziku early bird. Okay, let me do this here. Oh my god. Right. We see guys, ndakutangirei nhasi ndakuta early. Very early. Very early. Excuse me. Ndakasirisa nhasi kuti kunonzi kubata jongwe muromo chaiko. Yatione. Zviri sei? Ndakudhangirai. Zviri kungondinakidza kuti nhasi ndakasirisa kudaiwo. Oh, ndezviziva. Handina what you call it? Handina kurekodha. Ndozorekodha after live stream yangu iyi. Pandicharekodha kaklipi. Nhasi ndikuuya nekastori kandakati ndakakura tichiona keke. Kastori aka ndakasirisa gambotaka namhuro savanhu. Chinakatresi zviisei chandi munemo Besta Muchkanga Paida Mamoyo Mamo Mike Handis Patricia JK Brandon Maveneke Nosna Ashurisei Omijamba Besta Muchkanda VCM Lintang Maria Mangani Jisei Purisimukai Makadime another Slim So what Maria say. Okay. Tsokozani Mulalea kuri sei. 1 second. Nhasi ndiri kuita kastori pamirai ndichange ndaita so kamiro ndikambosvika kuti ku10 minutes timugona kuti togona kuti one day here oro ndindakasirisa I don't know. 16 takanyanya kuita vashoma. Team Moza yaposta. Guys, go and watch Team Moza. Team Moza vaposta video. Dautozonoiona. Team Moza. Nditoiona apa right now pa notification. Alice they could say
anzorokezweotewa nhasi ndaita mwana kwaye plus iko zvinezvi zvazvanaka ka saka maybe zvandichafanira kutoita ndofanira kugadzira timetable yangu yekuti mavidhios ndofanira kunge ndapedza kugadzira mavidhio tumaclip twangu twese tuya ndakachinja timetable ndakuti makuseni ndouploada 2 or 3 then 1 before my live stream, but now sezvo nda kuita malive stream kufacebook means kuti apa manje blanda yandiri kuita ndiri kumuka nauyu ndiri kumuka na9 o'clock ndopa ndomuka ndinenge chakabatwa nehope futi kumuka nauyu guys. Kufacebook ndiri kuita ndiri kuripita mastories ataimboita aya kudhara, so what I'll probably do kandi zvokuti nyange if ndakamaita nyange makambamaona chingotisapotawo tiri ikoko guys, then I think mamwe acho achanga angoka repetition yekuti ndinongomaita re-upload kunoku kuyoutube as well, sezvo zvandinoti pese pandinopedza live stream kufacebook ndinotora mavidhio yawo ndomaisa futi kuyoutube, because handisi kuda kuti handidi zvokuti mumwe munhu azonditorera mavidhios angu akuisa kana kuti kuyoutube kwake handidi, saka ndoita zvokuti every time pandinopedza kuita live stream panapa ndinodzokera kuya ndinotora vidhio yangu ndoiisa kupi ndoiisa here on my YouTube channel. Zvina neita iite nyange 20 vanhu vanoona, but ndaiisa pachannel pangu not kuti kuchannel yemwe munhu. Maona manje. Nayo yanzi mburi dzapita. Uyu yangu haina moto guys. Phone iyi haina moto. Ndozviita sei manje? Ndite so. Ndasvikangamwa kuchajisa. Dzese dzasina moto. Ndabatwa nehope ndikamuka late ndisina kuchajisa. Alice Zuzu wakukanda wani weiti ndiwe here Alice wainditi hanzi hausi kugona kukunikirina hausi kugona kunonzi kuita sei hausi kugona hanzi claim your thanks. Saka mukazoonawo karepetition guys, just bear with me because content yangu yandinenge ndichiti ndaiita uko ndobva ndaiunza futi kunoku maona. Saka I think zvimwe zvacho tichinge tichingodzokorodza, saka musazonyanya kuuya muchiti oh my god wakuripita, because I have to repeat my stories iwayo kufacebook. Ndaikwanisa kuma-uploada ndichidownloada from here, but handidi because mamwe acho manje anenge akuzosanganisira vamwe. I always respect vanhu vanenge vachiuya ndichizoedha, especially vamwe vanenge vasingade zvekuita sei zvekuti vapostiwe kufacebook vachitaura. Zvosiyana, vanhu vanosiyana. Vamwe they are comfortable kuti vange vachistika vari kupi kuyoutube mastories aya, unless maybe kana asindatoita iri audio, but ndowanza kuda kurespecta vanhu zvinhu zvavo, especially kana asina kuti posta kufacebook iye arimo achitaura nyaya yake maona. Ndazonzwisisa alright. Kuti then inopinda palive iya ndoisingaite kuti okay, I understand. Thanks Mutale Chileshe. Saka yeah, inenge ingori repetition mukazomaonawo. Nhasi tatoyekera. Wana manje vamwe vatokomenti kana kufacebook, it depends. Indaitokutya wani kufacebook ndikuti izvi zvaandajairira manje, ndosaka ndacomfortable kuchitanga kutaura. Ndoziva kuti vanhu vanotya, but ndajairira, so ndikudzokorodza mastories angu mazhinji. I think almost ese tichimadzokora, but I think ndinenge chingoita kasamari ndokandinenge chingoita ndichiita kufacebook kuitira kuti vamwe vaya vainzwa mastories angu achipidigudzwa, they can now understand the real me. Vachinzwa mastories from the horse's mouth. I'm not actually addressing anyone. I'm not defending or what. Ndingoenda kunoita mastories angu ese Facebook. Handangu here sika ndikudzokera futi kunomaita ese, but enenge yasamari most of them because ndakamaita kasingaperi pano ini. So inenge yangu wasamari, pamwe zvimwe ndinogona kusirira, zvimwe ndinogona kukangamwa. Ndinoita main points ndo ndichingoita ndichingoita maybe. Alice defend rakasimba Alice.
Alice usaita zokuseka. Alice usaita zokuseka naAlice iwe. Saka tavako manje kuFacebook zviri kuita zviita mchana konfafa dzaimbonetsa. Onewo foni yangu iri pa4%, ndakanganwa zvese nhanda ndakanyara. Ndigozonzwa musoro nhasi imi geizi. Ndatozobatwa nehopa, ndomuzondabatwa nehope sei pachandoziva nechekuti musoro wangu wanga uchirwadza shayesei uchiita kuti ka ndagwadziwei. Apa ndatombotaura naAlexio kanhasi achindiudza .com. Ndine makuhwa zvokwadi. Apa .com racho rakaoma guys. Izi nyaya yacho nika azvoda manje Alexio aripo mani. Nyaya idzi dzakaita sedzekunoka zonzi unakidza Alexio arimo akamwirira so tichisipa mani. Panyaya yacho ni geizika imi I don't know kuti should I feel sorry, should I feel embarrassed, should I feel weird, should I feel handizi kuti ndofanira kufila chii panyaya iyoyo yandanzwa guys. Nhasi tiri kutaura, nhasi tinenge chingotaura zvese mazuva tingotaura zvese tichisanganisa, because ndavazoona kuti vamwe vanotadza vachitikoperera vanongotora futi matopic edu, saka tirimboita tichimbosanganisa zvanda ipapo. But anyway, nyaya ndaudzwa nhasi naAlexio guys, hanzi ndipo ndakanamwa. Kwanzikira song yangu yapita yatoreshewa 5% foni yacho inorekera chinosika ndizoti chichifone Kong always charged. Ndakari kuziva ndomwe wakagwadziwa right. Kwanzi ndaudzwa nyaya naAlexio hanzi zvikatika nezvekuti pane mumwe andaikudza kuti kune anonzi madirector kuZimbabwe. Handiti kuZimbabwe tina headmaster, tina vice headmaster kana mavice headmaster too. Kunoku kuna anonzi director. Ndichiri pakuti director manje salary yadirector inogona ichitambira $2,000 example, asi vari vemuThailand ndo example. Then vice director anenge atambira kana kuti mari inosvika kana kuti $1,800. Handiti. Then mamwe acho nesa saka anenge angoti masalary arikuita se achingotedzana chidero. Zvozoitika manje zvekuti pane kamwe kamufesi so munhu uyu baba vake ndidirector. Guys, kunzi director in Thailand chinzvimbo chikuru kwazvo. Ukaona uqualifya kuita director, hamina nzi maexam anonyorwa kuti uqualify kuita director. Number 2, madirector ekunoku vanoona kana kuti mazi estate vane zvinhu. Former director anga ari pauyu pedu kwaigara kamusikana kandaitaura kuti kamurungu kai vane mahotels. Former director vane mazi orchard anotengesa mafruits, vane rendesa mazekera, vane sauna ingoti yekera, vane zvinhu zvavo actually. Ndo zvandokwanisa kungotaura pamadirectors, they are that rich. Zvavana kuti maheadmaster ekuZimbabwe ari rich, zvandikureva izvozvo. So ukanzwa kuti he's a director unofanira kutohuta kuti director kana kutogwadama pasi, ndo zvandikureva. Saka ava baba munhu uyu wanoda kuti ane zvake. Ndichasanganisa ndichataura futi nyaya yangu yaya yekumaraini. Baba ava ndidirector, mai vacho hamene kuti ndivice director kupi futi. Saka tatova nevanhu 2 vane zvinzvimbo. Then zvanzi wemukomana uyu ndidoctor. Iye paakangopedza chikoro akabva aenda kuteaching, achipedza kuteaching achibva atonzi zvese ngaanyore maexam ese. Haana mbura aona nguva yekuti anyatsoenjoya kunzi kumboti ticha kumboti chii. Achibva kune stage achipinda musecond stage achipinda kusvika atoita vice director. Akaita vice director aine ngoti 32 years. Yet I think in Thailand especially kunoka hazvisi practical kuti mwana mudoko akaita saiyeye aite vice director. Normally mavice director vakuma 50 something years ndo mavice director. Then at 60 munhu wese you retire whether you like it or not. 60 years wakubaya.
Saka uyu manje mukomana wega vakamuitira fast forward zvokuti nekuti pamwe family iyi ine cash ine chichi zveke zvaita zvese zvanga zviri fast forward at 32 anga atoo vice director. Muona manje ndobva abva aroora mukadzi wake ndipharmacist. So zvaakabva aita murume uyu akagara pachikora pa2 years ndobva atobva ndobva atonzwa kutoenda director kusit ine maparents ake. Sit ine maparents amufesi uyu i1 away from here. Chinzwa idhirama rakaitwa nemufesi uyu. Saka Sit iye akaenda last year muna October kusit iyi. Aenda last year kusit iyi ka ndopakasvika akaita director. But zvavanoita nonomutura vanonomesa kana kuti pachikoro chachinechi chinoti 300 students then you upgrade from ikoko woenda kupi wakuchinda manje kune 1000 and something students. Ndobva aenda kuchikoro ichi chakaita kunge kuma remote areas kind of. Baba ake ndo vakamuti you have to go and be a director. Wotangira ipapo uchikwidza waona manje. Ndobva atoenda kuita director kuya abva atanga kutonochinja chikoro chechi achiita mapavements achiita zvinhu zvese zvichichinja. Takuzonzwa kuti hanzi vice director vakabuda munews vachitei. So this vice director aigara nezikamera, he's into filming. Sikeni pese paiva kuchikoro uko taigara achiti why is this vice director vice director? Indichimuona ka aita most of those people kuti he might be a teacher but uchitesa munhu uya anjange aifanira kuita zvefarming oro he might be a teacher but aifanira kuti ari kudepartment kana rehudoctorate uko kana kuti aifanira kunge ari a musician. Mukunzwa zvandikutaura zvezve oro a doctor asi kuchoti how did he become a doctor? Aifanira kunge pamwe achitobika because he's into cooking but maybe akafumanikidzwa kunoita zvinhu zvehudoctor yet passion yake iri kubika. Mukona manje ndozvandaigara ndichiona. Saka this guy he was into filming. Guys kachiti into filming and taking pictures ka every time paanga ari every time anenge angori nemazikesi nemazikamera akazara paari ndo zvaanga ari. But I think maybe family zvezvokuti mafamilies anokudza kuti no you're not going to do that uri kufanira kuita izvi ndozvandakaona. But passion yake yanga iri kuzvemapicture because aitoitwa kutohaiwa asi ari vice director. Zvikanzi akabva aita sei aenda akabuda munews achinzi akabatwa red handed hanzi akatora kamera apa mai ndio ana kamera wanika ane makamera hopo hanzi akatora kamera ikoko kumamisha kwanga ari atora kamera iya ndobva andoisa muzvimbuzi. Saka zvazvinoita manje zvimbuzi zvakaita kuma remote areas ka zvakasiyana nezvekunoku because ine inenge ichonzi city hombe. Saka kune mamwe wekuti paipe pamusoro pai pane zvinge uyu zvinodivhaidha ndobva anoisa kamera kudai so yekuti anofana kufilma vakadzi vese vari mutoilet ndozvaakaita. Saka manje zvakazoonekwa nezvokuti hatione kuti vanhu vakazviona sei kuti pane kamera ikutora vanhu video. Chakasati abatwe nheyo yekuti iye kamera iyeyo ndofunga aiona but paaiita zvinhu zvezviyo kamera iya paainonogadzirisa yakabva yamubudisa face paakaenda kunogadzirisa kudai kuti inde muposition kamera yakabva yamutora face ndozvakaitika. Guys, panaita naAlex and Alex now it becomes weird. Chatozi kuda pataitombopindo mumatoilet kuti aigogara nemakamera everywhere aigara nemakamera kuda akatomboti filima wada kuona kuti vatema vakaita sei anumwisi mufesiye because aingoita kunge muweird uya but saka ndo zvakamubatisa zvadero manje. But uchiri kurimemba here kuti pari patakamboenda kuye kwataiti takaenda tinoita outing chiti pane musikana anga aripo but hamino zvazvaingoita so zvaiva nguva weird but pane zvandandaona zvaitika. I think pane chakaitika nemusikana iyena director hanzi manje yabuda munewspaper inenge iri kutsikwa futi nyaya yachonika because family yacho nekeshi havasi kuda kuti zvinyanyoenda kumberi inogoti nyange zvikanzi nekeshi asi kaitobuda mutv panyuzi
panyuzi uchiverengwa kunzi sawadi cup longrieni ningi chikoro chakati ajani ningi gong ngini vane kamera inonzi gong do what zvorengwa taura izvezvo vakatobuda ndobva pabuda vachinzi kakaka vachigadzisa kamera kati kudawo vanga vatogara vachisvita kubva kare asi imwe yanzi imwe gore rimwe zuva gava richadambura musungu zvakaitika vabatwa redhendedi vabuda panewspaper zvikanzi ndofunga zvavakutongoita vakutongobvekwa chikoro ikokoko zvokutoti kana vakutozotanga kunzi tangai kuda vachanotanga vari kupi vari kumamisha chache kumachonyonyo chaiko zvino manje zvinoita here apa anga ari munhu anga ari right very cute guy very handsome ona he was just handsome but I don't understand why he did that munhu angato guys kunzi director is not a joke in Thailand kunzi director pane vamwe vanhu vatotoziva kutoti up to now of that why zvikanzi kunonyorwa mazama not zama rekunzi hanzi ndinogona kulikisira nope kuti uite vice director kunonyorwa an exam not one not two a lot of exams then vadero vanouya futi vachikuassesa kuti tione kuti unokwanisa kuqualify here then mozopiwa uyu a lot of people they fail those exams iye akamapasa but anopasa exam refuti rimwe next step rekunzi aite director akanopasa all those for what kunoisa makamera mumatoilet kuti aone vakadzi vari mutoilet nemichi chinonakidza kuona munhu ari mutoilet achiita manamba 1 nemanamba 2 ndikatiti imi asangane fetishism yange anayo kani nekuti why shuwa kuti apa mazimota anga anawo mazimota anga anawo mukadzi wake pharmacist kunoku kana muri muThailand vana hanzi because iye ndiye aitotiudza anga neguwa akatiudza masarari ematicha ese tatakutoziva kuti saka ticha vanotambira 1800 saka vane mari saka ticha vanotambira $400 ndakatotosvika pakuziva zvese izvezvo vane kunonga vana secret sakati imi muchazoudza vese takaudzwa matichers masalary tinzwa kuti ningiuyu kosaka taita kunzwa kuti mene ndikuudzai kuti ndinganotambira mari ndiye akatiudza zvese izvezvo achiexplain yakakatotaura ndotambira vana kuti 1200 ndo level randichiri but as time goes on kunoku vanoti every year vanowedzera nekana kuti 1000 but lese vanowedzera $30 the more you work the more mari yako yani kuramba ichikwira payear saka lese kana wakatanga ne15,000 lese 400 kubva gore iroro kusvika uripo uchichembera mari yake inenge ichingokura kusvika ipapo then kune vamwe vanhu vanokwanisa kutadza kuita madirector because vanofoira maexams ndozvinoitika undiudza kuti munhu akaita seiyeye mari yanga anayo yakawandisa hapana chaanga in effect hatotamburi we cannot say kuti ainetsekana nelife no even kunoku pacho paigara airenderwa a full house nechikoro chibhadhara muona manje tamubvunza kuti saka madhokta nemauyu vanoti kanzi everyone anenge ari engineer neeveryone ane doctor vanotambira $2,000 kuno ndozvaakatiudza iye mufesi yekuti vese they get paid mari dzese dzinonzi 2,000 and above maengineer madhokta mapharmacist vese vangori kudepartment reikoko asi manesi vanotambira kana kuti $400 zvatosiyana muona manje andigwadza munhu iye zvokuti ndati why ishavi here kana kuti chichanga nacho naimi muona hapana chavanga vasina mukadzi anga achitambira $2,000 murume ari kutambira $2,000 mota anongotora nezvikwereti makamera achona anawo ese baba vake vanotambira more than that vane mabusiness asi munhu kuti keriya yake yaenda mudondo nekutora mavhidhiyo mutoireti vasikana vachipinda mutoireti hanzi vanhu ndobva vatanga kutaura mai mwana vanhu vakutotanga kuta open up kasaka vanhu vanga vakangonyarira pese apa vachibatidzwa vachimbunyikidzwa vasingatauri vairegere kutaura kuti isu tiri kumbunyikidzwa navice director vanga vakanyarire tizivo ndogora ndandauya naro rekutanga randatohowo zvangu kuna uyu tobva ndandatoresa kanzoni pane tumwe tuvasikana kunouya umwe mastudents anenge achibva kuchina ka hanzi vainda hanzi zvazvakubuda chinzi hanzi vainda kumba ikokoko vasikana vekuchina vainda vano vanokira kuti hanzi ndivhurire dhoo ndoda kutandara nemi
hanzaiti vanhu vakutanga vachitaura izvozvizvi apa vasikana vacho nivainzi tivhurire dhoka vakatoenda kare 2 years ago vakaenda kunhingini but nyaya iyi yange ikangochengetwa ndopaya kutanga kubuda iko zvinosvikanzi vaiti hanzi ndivhurirei madhoo ndoda kuekera ndoda kutandira nemumba menyu imomo vasikana ndobva vaudza vanhu vepachikoro kuti aiwa isu ndozvokera but nyaya hapana kwayakaenda nyaya yakangodi yakangonyararwa sikana unoda kutangotauridza iko zvinezvi une vasikana vacho ndiyo kuchina vakatoenda dai vakatoita kesi vakatoenda yabva paya mai mwana taita sei yaperai takumuvha gatirega ndisiya neuyu naya vice director takumuvha ndakupinda kunani kune guys I didn't know kuti even kunoko vanhu vanozviita zvokuti handimauchiziva stori yangu yandikamboita kare pane stori yangu yandikamboita ndakati pana ticha vakambouya vakandinokera ndichitembera ticha vakanditi gugugugugu na 2 am vhura ndoda kupa flower usiku I didn't know kuti kunoku vanozviitawo ndakati I didn't know. Anyway, moving on. Yandaitaura yekuti pane mukadzi airohwa kumaraini kwedu zvakaita nezvekuti mukadzi uyu zvia zvokuti vanhu vanenge vachingodananawo zvekudanana zveshe ndobva abata pamuviri mukadzi uyu ndobva atizira pamba apa asi paakatizira pamba apa mai vanga vasingadi chii vanga vasingadi muroora mukomana uyu because mai vake ende ndiye mwana uya anonzi mwana moziva zvokuti vabereki varipo vamwe vabereki vanoita zvokuti uyu mwana wangu uyu handidi nekuti yakadai yakadai ndo zvandakaona ndo zvaiitika pafamily iyoyo saka mai ava vaida chii vaida mwana uya zvisingaiti mukomana uya paakangoona kuti mai vangu vasi kumudowo ndobva atanga sei ndobva dana nemwe I think anga nevasikana 2 at the same time ndobva uya atizira pamba pavo bva atanga kugara pamba apa but mai ava vaitorowawo futi nemuroora mukomana uyu achirova nemuroora uyu ndobva mukomana uya ati inini ndakuda kuita sei ndoda kuroora musikana wangu akadaiwo musikana aiti wamupurisa ndobva mupurisa mazuva iwazvo zvazvo zvakanaka vachifamba nesandana aifamba nesandana mupurisa iyeye anga atori nenyembe kana singareshe aitonzi anga neimba mubudiriro yake iye musikana iye anga neimba yake yaanga akatovaka mubudiriro kamea kuti police station yaizoshandira ngeri yekupa I don't know saka mukomana uya ndobva atobva pamba pavo paipai mbatanga nogara nechi nemusikana uya musikana uya mbati inini waraitikana uya asingadi kubva hazvina basa mukomana yanga asina mari inotomboshandisira zvekudero ndobva musikana ainzi aita sei akati kune mukadzi uya garapo asi inini ndikutomupa muchi mari yekuti anondiroora mukomana kwakupa let's say $2,000 akatondozvirova nemori yange ikawandisa singamboiti mazuva iyoyo andichaziva kuti kuroorwa kwaita mari maybe kuma 400 something dollars ndobva atora mari yaiya ndobva apa mukomana ya ndobva aenda kumba kwomusikana ndobva andomuroora nemari yake yaangapuwa nebhebhi ndobva watanga kuita sei kugara vese kumba yebhebhi vatotama vakuya pamba paipai nemota wati vachiita zvavaita vabva paipai polisi reka kuti kudhavhuzi handichazivi kuti kwakuri kupi kwainyazoshanda but pakati pezvinhu tu izvozvo pachazoti kwaiva nemota yachaingonzi chisandana nevanhu vachichena vachiita sei vachiuya uya mukadzi uya majoyesta vanga vachizofamba vese vari 2 manje vachiuchi vakauya paipai uya anenge ari mukadzi achi ana ndindi I remember those days ana mamangu achiti unogarirei kana usingadi chingoinda achindoendepi kumba kwedu vari kuti hanzi usauya because uyu mukadzi uyu anga vabereki vake vanga vakashayika kudaro ndobva ndobva aita se ati ndoinda kuhama kwandandikauya because aichanda mumba achinda ndaishanda ndiri mumba saka ndoindepi hama dzangu dzakati usadzoka kuno ndoindepi kwandoinda zikanzi zvinosaka wodii akanzi saka ndikabva kuno pangu ndotoenda kumusha zvaakazoita uyu ndobva azotsvaga handisi kuti anenge akatsvagirwa rimwe basa usamwe ndobva atanga kuita chikosi chekusona hembe dzedziya ndobva atanga kuti achishanda mumba ndobva asangana nemumwe mukomanawo wake mind you apa anga ane nhumbu asi asati abva pamba apa akamwa manororo ndopaanga aripo mazuva aya manororo naye munhu akati bwai ndobva azomwa futi parafini akambomwa futi parafini adida kuzviurayira mukomana iyeye ndobva mazuva ake akaita waita ndobva ambulensi yaigara iri pamba pavo vanga vakutoziva adhiresi
mazuva kwati mukangonzi chakati zvinhu zvanga zvakanaka kare vedu vatikura nema ambulensi ichiuya ichitora opinzwa opora odzoka vomurova futi adzoka pepe kusvika azochibva I think paanga kuzomwa mushonga neuyu ndofunga hama dzacho dzoka no ngaachidzoka ndobva aita sei ndobva atanga kuzoshana mwana mbva abatsirwa mwana abatsirwa mwana pepe hama dzacho ni ndofunga dzanotora mwana wayo agati hatidi zvinotinetsa mwana ndobva atogwa ndobva atozongosiyana nazvo asi anga asingatendegwi kuti aende kunoona mwana ndobva atozoroorwa nasomeone mumwe musi ndobva remember pepa ndatoko kuhigh school tatomuona anga anotori nevana vake 2 mama bva kuti uchiri kumuziva here ndikati handimuzivi zvaitika ndiri mwana mudokowo ndiye aimboroorwa ari papapa uyu vachitotanga kutoseka nemukadzi iyoyo zvikanzi tikazoenda tese tikambonoforera kwainosomwa wati vatoti ndakatozotiswa kukosi murume wangu akatozoisa chi kukosi chaiye kutondosona ndakutosona ndatoo nechishopu changu chekutosona ndokwata vachigara kuGreenview 1 ndochi ndozvandakutoita ndakutosonerawo vanhu zvikanzi uchimbodzoka uchita sei uchivaona zvikanzi ndakanzi handifaniri kuenda pamba pavo chindoona mwana wachoni chanzi aivapo kana makapedzera kumuona vatomuudza kuti ndakapedzera kumuona pakati kanzi handichatombozwi kuti akaita sei mwana wangu asi vakati ndisavazodi kuzomuona iye angatone vana vake 2 zvikanzi ko murume wako kanzi akatozvihwisa akangoti asiyana nazvo kana vati havadi kuti uone vana zvakana basa saka murume wake angatone vana vake 2 happily married mukadzi iyeye chinzwa dhirama rakazoitika uya sekondi uya anga azviroora uya akati nemumweni wandiri kumuona mbuya ayamba watora mwana wayo abva anomuita maid kumusha vadero manje ndobva murume anoti akatanga kurwara nei ndobva angorwara mukomana uye mwana arwara ndobva angoshayika akarwara zvanga asingawisisiki ndobva ashayika mwana uye akarwadza mai vavo zvokuti ndiye mwana wayo ndofunga kuti vanga vakaisa apa here I don't know asi vakagwadziwa kusvika pekupedzisira vakagwadziwa kusvika pekupedzisira ndobva vazoita sei mukadzi uya ndobva anzi azorwarawo bva ashayika zvakare mai vaye vakazongorwarawo futi ndobva vazoshayikawo futi zvakaita saka right now kana singareshi mwana waye anenge akatozotorwawo futi nemumwewo macousins uyu because family yange ikakura saka handizozivi kuti who was brother and who was not the brother the original kuti paingonzi mastep anga akasiyana siyana ndozvakaitika ipapo anenge akatozotorwa ndobva tanga kutozogara but muHarare ndomaava saka kuti akwati kuti ndofunga atokura mwana uyuyu but akazobva kumusha ndokwanyazonzwa kuti yes vanhu vaibva kumusha kwavaimaziva ndanzi akana maid achinzi maroerwa anenge achitwa ari kumusha unonzwa tsitsi saka pakatozoya muHarare paipai achizonzi kana dzimwe akatomboenda kuya vaisatoda kumuona chita zvimwe zvinhu zvoita hama dzacho dzemuHarare haiko zvine zvatingi hama yacho akazomutora ndokatozotanga mutito pamwe zviri nani akugara kwaanga akugara uku nyangwe zvikanzi anongobatsirawo mubhabhati nawo anga akugara kuri nani kwaanga asingacharohwi every day achitwa yaitwa iyaiya I think ndo pandozivira nyaya yacho iyoyo mai vacho apa nawo handisi kuti varipi zvandoziva but I'm sure kufamily yakazoenda uko maybe vakazoti munofanira kupota muchazoona mwana maybe vakazovatsvaga kuti yamuone mwana ndozvandofungira kuti ndozvakaitika saka I think that's what probably what happened because I think pane mumwe futi mwana wandoremember ipapo kuti vanga vakanangana ndiye mumwe futi womwana asingambonyatsokuhwisisika but baba vacho nenge wanga akatososhayika kare zvandisingatombozivi kuti kune munhu akati ipapo mai vachoni futi bva wapindira futi munyaya idzodzo mwana waye abva azodzingwa mune zvakaitika mwana waye abviswa pepe but dzimba dzanzi dzakanangana mwana waye kusvika akura manje mwana waye ndinakidza manje anyatsoti gogo muri sei achidarika because family yange yakaudza kuti ndo pana gogo vako ipapa ndo pavari ipapapa gogo vako ivava ndivo ivava zvavaisa mosa zvinoita munoziva kugete munoziva kuti vanhu mukada ngokuwatisana vanongowatisana moziva here kuti kuda kukuwachisa chaiko anokuwachisa onzi mira mwanangu gogo vako avo vakagara pavheranda vamurosi oti gogo muri sei everyday akudarika dzimwe ngoti mamukasei gogo vaibvota sekusaidi kudeo kana ngoti gogo ndikudawo chii guys asinjati maivo mukuda kuti anzi amsure sikugona nemari here guys anzi zvani
gogo ndipewo zvemagwavha aya ndinakidza kanga watori kadhirama kwini kamusikana ikakako kaindisipaka zikamboiti vaya vaigona mbuya vake vagona vaibva vatasa kusaidhi kana kufinyama zvavo kusekunzi nditori mwana wenyu nditori muzukuru wenyu hapana kwamune even pane pakaita I think pavakazoshaika gogo vakauya akauya akati ndikuzochema mbuya wangu ndikuzochema mbuya wangu ndiri muzukuru wepano saka mudo ndichizi ndipo pakanzi pana baba vangu pano ndikutouya achitoti kana zvichoita futi kana kumusha ndoinda because anga aku high school saka ndopaiita zvake madhirama iwayo that's pretty much it changu kanyaya kangu kanandaioneko chimbopindayo guys chimbopindayo oh my god no ndaita exit ndaita exit by mistake ndaita exit by mistake ndise link ndadavisa link raachitamba chindiriise naini imbopindayo ndimbomwa mvura aisisiri tii yangova mvura matonhero aita kubva pandandiri kulive yeuko uyu manje kamusikana anga ndiye aivagona vakatozoshaika zvavo mbuya vachoni vandikurira nezvavo vakatozoshaika zvekutoti even pamba pachoni panongogara maroja zvaizonekza kuti I think vaida kuti imba yacho because mahwira andakaita kasingaresvika paizonzi imba ndeyanhingi kazodii zvikazodii imba ikazosirwa nhingi nanhingi sika papanongori nematheory anga akawanda about that guys kapasina apinda guys gaindizorore ndakutohwazhara gaindimbonobika gaindobika ndakuhwazhara good night guys tozvinazotamba mangwana ndakuhwazhara ini pana mukanhambokwanisa kana kubika gaindobika ini bye ndokuonai mangwana guys bye bye